Makadi baba. Ndinofara prophet. Tinani. Van company rukuti wakaba chikweyo. Ndikunzi ndakaba maperfume pa company papa. But my perfume anakuwa kwa Big Market. Akaonekwa Big Market alipo tu prophet. But ina ndatashandira kuziwa kuti zvakafamba sei. Saka urikunzi weku hearing. Wangu prophet. Ndinoti dzoke last week musi Saturday. Wakanonoka kubva pabasa. Pane chawakaona here chiri unusual pawakangori pabasa? Hapana munhu waMwari chandakaona. Kana ku toilet hapana chawakaona? Prophet ndinganyeba hapana chandakaona. Na uregedza ndikutore nereka. Ndikuoneswa in the realm of the spirit. Maifanira kunge makapedza basa na 1 uri mu warehouse, but ndobva wavarayirwa. Ndobva waona vamwe vese vaenda. Ndizvo Ichakwadi prophet. Ndikuona inini wakabuda wakuda kuenda. Ndobva wasvika pagedhi. Ndikasvika pagedhi ndikaona gadhi pasina. Ndobva ndatenderera kuti chimutsvaga ndobva ndamushayiwa. Saka wakazobuda sei kana gadhi anga asipo? Gedhi ndakazovhurirwa na manager. Manager ndiye akakuvhurira? Ndakazongoona manager uyo angonyuka wanda ndakuzoti akabva nekupi, but nguva isi ndasingamboona kuti vanhu vari papi. Ndaingona ndiri ndega pa company papa. Ndobva akuvhurira manager? Ndobva andivhurira ndobva ndaenda zvangu. Zviri pachena kuti pane vanhu vari kufunga kuti wakavaona but hauna kuvaona, ndo vari kukufuremera kuti basa ripere. Now uri kufira yamusiri kuziva bamunini, because pane vanhu vari kufunga kuti wakavaona but hauna kuvaona. Ndiudze kuti manager anga akapfeka sei pawakamuona? Manager uyu pandakamuona akanga atobvisa tai semunhu akanga apedza basa. Zvongobvisa tai? Zvakaratidza kuti munhu akanga asada zvokudzipwa zvake somunhu akanga apedza basa. Hauna kutomboona kuti aidikitira? Andina kuzozviona zvokudikitira prophet. Pawakasechwa uchizonzi waba, gadhi akakusecha munhukadzi here kana kuti munhurume? Munhukadzi prophet. Munhukadzi. Akatanga kushanda rini ipapo? Angatori mutsva pakambani ipapo. Munyowani? Munyowani. Ngatidzokei musi weSaturday. Gadhi akanga ari pajuti aifanira kukuvhurira gedhi neuyo akakusecha vakasiyana here? Mumwe chete. Havana kusiyana prophet. Mukadzi mumwe chete. Mukadzi mumwe chete munyowani iye. Now ndiri kuoneswa in the realm of the spirit kuti pawakapedza basa, pawakafamba uchitsvaga vanhu, vakafunga kuti wakavaona but havasi so sure, but vari kuti just in case regedza tigare taita kuti basa ripere. Ndosaka wakaisirwa perfume bag, wakubuda ukanzi waba, izvozvi basa riri suppose kupera. Now ndoda kukutipa, ndiri kuda kuti pauri kuenda kuhearing usaende wakatsvaga gweta, nekuti gweta rako ndimweya mutsvene. No need for a lawyer. Ndotenda prophet.
Yotenda prophet. Yotenda prophet. The Holy Spirit is your advocate. Yotenda prophet. Yotenda. Yotenda prophet. Yotenda prophet. So ndoda kuti uyende pa hearing. Defense yako unoskoti. Ndakanonoka kupedza basa ndakavarayirwa. Ndobva ndaona manager na guard vakarara mutoilet. Taura sekunge wakavaona. Wazvinzwa? Yochinza prophet. Speak as if you saw them. Rekani kudzoti ndoiwina senyaya. Wagara Murungu anokufarira muridzi wekambani. Naumwe bvunzo ichazobvunzwa nemuridzi wekambani. Ndewekuti wewe manager isu takahaya magadzi ekunze kuti vashande pano. Waifanira kunge wapedza basa na 1. Waiitei kuma half 2. Uyezve simbisisa pekuti wakavhurirwa gate na manager anofanira kugona kupindura kuti makey akanga awana pai. Here we solve your issues. Hakuna mushonga unonamira pasina chironda. Ndiri kukupa sondo rino. Next week by Sunday unonga wadzokera pabasa. Yotenda prophet. Chenda ako unogara. Mazano ndoda kuita nyaya dzakaomesesa. Kana uine nyaya unofunga kuti yashaya agadzira. Ndo nyaya dzatiri kuda kuno.